Ndakapinda nenyaya dzakamira dzakadai so kuri sei kuchipinge? Kuchipinge kuri right ako. Tingati kuri right here chine une bundu riri pamwoyo. Bundu riri paro but kuri right. Anditi. Vanhu vakada kuzoti munhu anonzi gamu ndiani akakurira kupi akazvarwa kupi uye vabereki vagamu vari kupi? Ini zita rangu ndinoitwa Gamuchirai Maposa. Ndane 21 years. Wabereki wangu wakashaya. Mama wangu ndakazopedzisira kushaya nda grade 5. Saka kubva pandichikura ndaingoshandawo magawu kudzimba dzawani kuwacha kurimawo kusvika ndapedza kunyora form 4. Asi ndina gogo wandakasiyirwa namama nesister yangu. Gogo amai vamama nesister yangu takangozvarwa tiri 2 chete. Saka indogara kuchipinge ikoko. Saka asi nekuti ndandinowo zvandaida achibva mupenyu anokwanisa kugara nagogo nesister yangu kozi akasiyawo chikora grade 4. Asi nekuti ndinotarisira kuti upenyu hwangu hunofanira kuchinja uye ndizovabatsiri vavo. Saka ndakatsvagawo vanhu vekugara navo. Ndambogara naCloris Machwaire, then ndobva ndazosiya kusvika ndazogara naanonzi Apostle James Chitakale. Saka zvadaro takatombogara zvakanaka. Then kusvika pakuti takaparadzana ndapedza kunyora form 4 ndakatomboenda. Then wakazosvika panguva yekusiyana nemukadzi wavo. Alright, handimeta pana iwe ndo wakaenda kuna Apostle here uchiti iwe ndakugara nemi kana kuti Apostle ndo wakauya vachiti vada kugara nemi? Like pandakatanga kugara navo ndaingoitawo semwana wemutemu wemuchechi because ndaendawo ndokwandaenda. Saka ndaitongotupa maweekends arike ndinobatsirawo mafundisi kuwacha kuitawo mabasa epamba pamaweekends vakatondifarirawo nezvandaita. Saka vakabva tauya tigara newe mwanangu. Ndobva ndatotaurira gogo wangu. Ivo havana kuendawo nagogo wangu asi ndakaenda kunosvitsa shoko nagogo. Gogo wangu akazvitendera kozi vaitoziva zvandaida kuti ndaida kuenda kuchikoro nekuitawo zvimwe zvinhu. Vakazvitendera ndakaenda kunogara navo. Then form 3 takabva tazoparadzana ipapo ndopandakagara ndega. Ivo ndobva ndavasiya vaine mukadzi wavo wakabva washifta kumuloko waigara wakaenda kumamedium. Then after that wakabva wazosiyana nemukadzi wavo waigara naye akanga andaiwirirana naye uya akabva aenda. Indobva ndangosara ndichigara. Saka wakangoziva kuti ndine mwana ndakambogara naye amene wabva wandifonera akati auya kusvika kumba ndobva ndatoenda. Patata gamu mwanangu kwavaziva ipapo wakasiyirwa mwana musikana ainzi Sera anga ari mudiki wanga ungori nemusikana chete akati auya ugarawo nemunina wako. Saka munhu andakambogara naye andairespekta sababa wangu chaiwo. Zvakandisunungukira kuti ndikurumidzwa kuti hapana zvaunondirega ndiendiwo ndinobatsirana nemwana ariko. Takatogara zvakanaka. Saka pakatanga COVID pepe ndakabva ndati adedi ndaikumbirawo kunoona gogo. Kozi chero zvakaita sei ndakagara pamba pakanaka sei ndinorangarira gogo wangu. Saka ndakabva You were saying pakatanga COVID pepe. Yeah. Ndakabva ndati date ndokumbirawo kuenda kunoona gogo. Wabva wati wakaenda kunoona gogo ndienda kutokupa dziri 2 weeks. Kozi ndinchida kunoita positive here. Ndikati alright. Ndobva ndatoenda paya pandakazodzoka kumba 2 weeks tapera ndiri right andisikurwara. Ndobva ndadzoka kumba ndakatosvika pane umwe musikana anonzi Nometa Chasacho. Musikana yanga itori shamwari yangu taisangana church. Saka ndakabva ndangoti ndadzoka zvikanzi unoona mwanangu mumwe makawanda vanotambura vanoda kubatsirwa. Saka watomboona munhu anokubatsira unofanira kutobatisisa ipapo. Ndikati alright. Vati izvezvi wabva wadzoka nditori nevaenzi zvinhu zvakandijanya wakangotara. Saka ndakangonoti ya excuse since pani shamwari yangu regai nditore hembe ndiende ndichimusiya iye aripo. Saka ndabva ndaenda iye musikana wabva asara achigara kupamba paive vanga vachiruma medium. But ndakazobva madho weku-UK mukadzi wavo wanga azorora naye atombouya but anga adzoka hake kubasa pandaenda kumuziva. Saka pakazoshifta kuenda kunogara Malong. Madha vakabva vazouya futi kubva ku-UK vakauya Nometa uya anga atoripo. Vakangomuvha vese kuenda Malong vautogara. Madha ubva vatoya ndobva ndatoti mama ndauya kumhoresai ndobva ndatovaona then ndobva ndatoendawo kwedu. After mama wazodzoka ku-UK Nometa uya ndiye akangosara futi pamba. Saka akazosvika paundifonera rimwe day akati uri sei gamu. Ndaingotaura naye yangu mazuva ese pafoni. Ati uri sei gamu. Ndikati ndiri Nometa uri sei. Ubva totaura zvikanzi ndakufuna ndichidawo kubvunza kuti sei wakabva pamba kwaProphet. Ndakati sei wabvunza. Ndakatoseka zvikanzi ndingovhunzawo pane zvandodoza. Ndikati alright ndakabva kozi wanga uripo zvasingaiti tibve takazogara tiri 2 since ipapo wanga uyozobatsira. Zvikanzi alright ubva tokatai. Saka akazoti iwo rutanizve. Ndikati mazuva ado ndiri kushanda parestaurant ndichitomuudza kushanda zvoti ndakutomboshanda. Zvikanzi alright.
saka bazosvikopa kuti inga muda kuda kutoshanda sezvo uri kuita saka ndaufana kudi kuoneka kubva pambepo ndodi ndoenda ndikati usabvi ko Sera achasara ainaniwo achigara nani zvikanzi aba ndakudodi kuenda unoshanda koza apa ndisikona mari yekutengawo mafuta ekuzora kana chini ndikati alright ubva atoenda paya saka paakaenda paya in madhezi acho ndandisingachashanda tombogara wabva wandifonera futi ari makuseni vakati uripi mwana ndikati andirikumba kwagogo zvikanzi uyakumba ndobva ndatoenda Prophet wakafona ndobva ndatoenda futi kumba kumaloko yakwe ndasvika ndobva ndatoti makadidiri pamba papane tsvina ndobva ndatotanga kuita basa rangu semazuva ese ndogadzirwa ndotobika totodya ndobva ndatotaya kumapasti 2 adhi ndakuenda zvikanzi unomhanyira unogona kuzoenda mangwana ndikati alright ubva tobuda ndobva ndatosara naSera munin'ina wangu uya totanga kutotaura nyaya mangwana ndizvozvo tatopedza basa kuma10 ndikati adhi ndakuenda zvikanzi since waona kuti hapasina munhu ka unodi unogona kuuya unotora hembe dzako dzagogo nometa angaenda manje uya odi wogara semazuva ese zvakare ndingozoti ndibaba wangu havana kumbobvira vambondirasisa kuisa kumazuro uko regai ndidi ndiendi indaingoitira futi vana kozi papa neke futi kamwana kadiki kainzi Shadai kakachitori kadiki kasati kaenda kuchikoro regai ndiende ndinowabatsira since kuri kuchechi kwandoenda ndobva ndatoenda tobva tatogara nevan'ina wangu zvakanaka takagara zvekugara for some months then takazoti takusvika muna October igora ribi 2021 tasvika muna October so muchechi mune vatendi mune mapurisa mune mateachers saka pane teacher vaigara mucamp so vakasvika pakuti vana ngavauye kumba kwangu pamaweekends vaismai maposa ivavo ngavauye kumba kwangu pamaweekends vana vaProphet vadiki 2 ava then Sera naShadai tudiki then ndaisara nemamwe mabrothers 3 vahombewo vandaitoswerawo nawo pamba saka tudiki twakaenda kuti paweekend musikana aizviitiswa malessons then odzoka kumba musi weSunday saka zvasvika pakudaro vachitongoenda pamuweekends vachizodzoka musi weSunday zvichitogara zvakanaka paya then musi wa17 October because Prophet wangu ane restaurant paCountry Club so ndokaenda kunoswera nemabrothers wahombe tichishanda then kumapast 5 ndoenda kumba kunobika sometimes taitombobva parestaurant tadya munhu wese tosvika kumba tichitorara then ndero ndakati ndakuenda kumba unobika kuma5 ndobva ndatosvika kumba ndotobika semazuva ese because the dawn zvakatangira kuti maskatika vakapinda ndiri muhall ndakapfeka dress regin rine zip saka kabva ndakatogara muhall yanga irimo ndichaisa phone obva ndivhura zip yangu pamazamu apa vakati dress rakagadzirwa zvakanaka but uri kukanganisa uripfeka zvakandiremera kuti ndopindura baba ipapo nekuti ndaitwa respect semubereki wangu zvandiremera saka ndakabva ndakavangowapa attitude kuti zvandibowa ndatokanganisika ndichitosimuka ndichibuda panze patime dzekuti ndiende unobika ndakabva ndatora muriwo obva watondiperekedza futi nemota kuenda kumba tasvika kumba paroad obva wandikisa obva wanditi to be continued saka zvakandinetsa zvichindinetsa ndichiti saka baba uroda kuzama udini ndondati Miraga paroad apa pakakura zvakaita sei kubva parestaurant pakakura ndikati panechi but kilometer ayo yaisushi maitofamba mese muchiti muri kuenda kumba vakatodrive vachitondiperekedza kumba vatipinda pane zvandoda notorawo kumba saka nerega ndichipfura ndichidi ndichinokusiya vatatoenda ndobva ndatopinda mumba paya semazuva ese ndatobika vakaukisa muchiri muroad mumota muri muroad vatopaka pamba ndobva ndatodzika ukisa pamalips ndobva ndatodzika mumota ndobva ndatopinda mumba ndobva ndatoita basa rangu nditobika paya ndobva ndachita ivo vakabva vatobudawo zveshuwa ubva wazodzoka kuma99 but ndatorara ndangosiya chikafu chemunhu wese mukitchen ovosvika wangopinda uchidi wachivhura dhoo wachipinda muspare mangu saka ndakangoti ndobva ndatosimuka pamberi ndobva ndagara ndoti maswera sei dedho vatoti taswera ndichida kunzwa kuti vari kuda kutaura kuti chii obva uya obva wagara paside pemubhedha muroom spare mandairara naSera ndoma wakabva wapinda ndobva ndati ndobva ndatosimuka ndobva ndagara pamubhedha vaive bandandakafuga mablankets kudai so ndichidonzwa kuti vari kuda chii obva wagara obva uya obva waswebera obva wagara padhuze neni saka ndakabva ndati rega ndisimuke ndidi ndibude muroom munomu ndauda kubuda ndopakabva watondipushira pamubhedha obva watondibvisa bhurugwa rangu obva watorikanda obva watondiripa ipapo saka mangwana ochoka ndakabva ndamuka ndichiti chii ndakuenda ndikatorongedza background ndikandakuenda
saka vakabva ndaingonzwa futi tsitsi kuti saka ndakaenda still wanawo wachasara wachidii kamwanaka kamukomana kadiki nasera uyu. Ngatidzokere kumashure mchana usiku wavakakurepa vapedza kubata Chibharo vakati chii? Vakatongoti vachipedza aka kozi vachitori kutondirepa ndakatombozama kuscreama zvikudedzera zvaya vakabva vandivhara muromo vakati urikudedzera unoda kunzwika nani ubva wato saka wakasvika watopedza wakandivhara muromo saka pawakapedza aka hapana zvavakataura katobva wabva pamusoro pangu vachitobuda vachivhara zipi yavo ubva watobuda hapana zvavakataura kana kuita sei ubva watobuda muromo kubva usiku hwanazotomboona saka ndakangosara murume angu ndakachema ndobva ndatorara ndikati ndofanira kuenda asi gogo wangu kumashure kwaka wakambenga watonditi Prophet wane mukadzi here ndikati but mama anoshandira kupi ku-UK vanoita vachiuya zvikanzi muzukuru wangu pasina mukadzi but ndakato sekuzvichengeta kwandakaita pesa apa kubva ndichiri mudikika ndakangoti gogo munofanira kutodi kutonditrasta kuti muzukuru wangu anozvichengeta kwendakatobva kure ndichangodi ndaitovatenda kuti ndibaba wangu handina kumbobvira ndazvifunga kuti ndozvichaitika vakati alright ndinozviziva kuti unodi unozvichengeta enda hako saka ndofa zvakaitika ka ndakangocherechedza mashoko agogo wangu ndikati sezvizvo gogo wangu wakambonditsiura paya ndakangoita naro usingazozvizivi zvinodi zvinoitika kumberi mangwana acho ndakabva ndati ndakuenda ndatorongedza mabhegi angu pakabva pauya mutenda aida unamatiro kupanze kwama pasi 10 ubva tobuda panze zvikanzi mira ndiri kudzoka ofichi ndakatomuka ndikatogeza vana semazuva aisa ndatombozviratidza ndobva ndatoperekedza vana vangu kuchikoro ndatodzoka ndobva ndazoti ndakudi ndakuenda ubva watoti mira ubva toenda unonamatira munhu paya ndobva ndatosara hangu ndakagara mudining pavakauya paya ubva tonditi wakambogara ubva wanyarara uchiita kunge munhu ari kufunga zvezvo ubva zotiga mwanangu ndikava ndati didi but ndaingoitawo didi yekuti chero mukandinyengedza seika handibvumi ndiri kuenda wabva wazoti last night I had a vision Mwari vachinditsiura vachinditi gamu is like a candle and you are the one to keep that candle burning. Since he is a prophet ndakazvitenda zvekare kuti pamwe chokwadi avachandibati ndingoregai ndingogara futi nevanimuna wangu ndakabva ndagara zvekare so wakazotosvika pakuti pavakakuti gamu is like an angel vachitaura vision yavo hanzi and then what? Saka mwanangu I'm sorry handichazviiti wakabva watondipfugamira vakati I'm sorry gamu kupfugama chaipo pasi kutopfugama but atiri twedu mumba but I'm sorry mwanangu but sorry yawakaita ipapo ndakabva ndanyatsoinzwa futi tadhidhi wangu ati sorry apa wakati undipfugamira inini since ndiri mwana ndibva ndati achi alright ndobva ndatogara futi ndazive kuti kugara kuya ndabatwa ndiri kutovharwa kumeso wakabva wazotoramba uchitondibata wachitova kutondishandisa semukadzi kusvika ndabata pamwiri. Alright, hande pawakutaura kuti vakabdzinge vakundishandisa semukadzi vaiuya vachiti chii? Because kekutanga vakandi hande page 2 pavakazoya page 2 munhu akumbira regero wambelieve kuti this is the page 2 approach yavo nezvavakazotaura vakazoti chii? Page 2 hapana zvavakataura kuti ndoda kurara newe kana kuita chii kuti chii. Ipapo anga tori masikati ndakatogara mudining pamba like boy wakomana vanga wasitoripo restaurant yakazimbenga iyo yavhara saka titori pamba wakomana wapo saka ndakatogara hangu mudining ubva watopinda iwo wakabva pawakapinda ubva wagarawo pasofa tobva tambotaura nyaya but dzadzisini zaitoratidza kuti handidza baba nemwana mabika here pambanoona chichi ndikati aheaded pandoda wasimuka munhu kwatondidhonzera mubedroom kubva watorara neni paya ndakada kuzama handina kudedzera paya ndakada kuzama kuwarwisa zvazvo kuti ndisiyei kana kuti simba wakandikurira pasimba ndakabva vatorara neni futi asi pana mufundisi ainzi pastor Chauke wakabva wasvika masikati iwayo wabva watopinda mudining because ndipastor akavanga utori welcome kare pamba ipo wakabva watopinda ubva watogara ubva watoti apostle chichi ubva saka iwo wakabva wati maiwe ndasvikirwa apo manga muchiri mubedroom ubva wati maiwe ndasvikirwa saka wakabva wati
kwazonyepera kunge munhu akanga akarara zvikanzi aya ilo baba matoenda ndakabatwa neupi obva watongobuda saka pawakati unofanira wanda paseri pecurtain apo pandiri kuenda ipapo mwana wawo mukomana wani akatondiona kozi paupstay pamba ipapo akatondiona atori pasi kuti uyu ndigamwe but vanevo vaitaitombotaura nyaya uchiti mabasa adhedhika chironza wandi baba wangu kutongo ndinotoramba tichitotaura sevanawo sometimes achitoti mabasa ebaba eduka aite kozi atori sanomita yeka rimwe mwana waumwe mukomana akatomboti ndakasangana ndakaona dhedhi vachibata nomita mukitchen saka ndakubatanidzawo nyaya neyangu ndotonoti pamwe pane zvakatoitikawo zvatisingazivi saka adaro akabva abuda saka ndakazoona kuti ndane pamuviri obve kuti ndichaenda usati waona kuti musi wakakechi2 waendeswa kuseri kwecurtain vakazotaura ndipaapostol chauke vakabva vatobuda obva waenda kwauri vakadzoka vakati chii hapana zvaitotaura semazuva ese ndofunga wanga wakutonakidzwa nekutoti uyu ndoita zvandoda naye vaitongochirara neni vachindisiya ndakadaro ndipo hapana chavakataura pechi2 hapana vakuda kutanga kurara neni ndipo vaitombotaura kuti zvaizvi kuda kundinyengera zvoti wakanaka utotanga kuda kutondibata but ndaikurirwa simba ndakuda kubva kusimuka saka zvadaro ndakazosvika pakubata pamuviri ndabata pamuviri sakura kuti apa mama akutoshare bedroom every day tatisingashare bedroom but vaitongoita zvaya zvekundibata kana vana vasipo kana kuti chii saka takazosvika pakuti ndakaenda ndane nhumbu ndakatongoti ndiri mukitchen ndiri mwede ndobva ndarutsa ndobva ndati kurwara iroko ini nansi ndakambozviita kozi pawakatorara nenika ndandichitori virgin so pawakapedza like pawakazorara neni kamwe rimwewo day vachitotaura senyaya vakatoti unoziva here kuti vanhu kanati kuti wanga uchitozvitaura kuti wanga uchiri virgin vanhu vaitozviramba but ini ndindakutozvinzwisa kozi ndindakatobvisa virginity yako saka pandakazoita nhumbi ipapapo ndanisandatombozi ndo nhumbi yacho re saka ndakabva ndazoti nditengere pregnancy test obva watoitenga ndobva ndatesta ndobva ndaona kuti ndane nhumbu ndakachema kuchema kwandaita ukoka ndaiona kuti inini kumba kwedu hakuna munhu anondibatsira anomira neni inini ndaida kutombozama kumira kuendawo kuchikoro kuti pamwe ndichachinjawo background yekwedu but hazvinozobuda sekudaro ndakabva ndatombonyikidzwawo saka sometimes mashoko ekuti aitaura aitondirwadza ndakabva ndatoona kuti ndane nhumbu saka ndichaita sei wekuti ndinochemera wacho handina ivo vacho kana zvadai handifungi kuti vanobva vazozvibvuma obviously vachazviramba saka vakabva mumbonyarara zvinhu vakabva ndibvunza kuti uri chemini matauriro avaita kuti uri chemini ndiye munhu aiziva zvaanoda kuzoita kumberuko saka takabva tagara rimwe day vatori kutauni vakabva vandifonera vakabva vatigeza ndikuya ndichikutora ndakabva ndati vanoda kugeza vanoda kuenda neni kupi ndakabva ndangogara ndombogeza kwakuma2 obva toti pinda mutoda weiti uende unotariswa dhokta wacho anobuda chichi ini hapana kana chandomboziva nezvazvo ndakabva ndatopinda mumota pepa vakati nditi tora hembe dzekuchinja ndobva ndatotora hembe dzekuchinja chitoro tatoenda kudorona pachipara kwandaifunga pageneral hospital hapasipo patotoenda ndikati regai ndiende ndonoti ndekupa mwei ndidhokta watobhadharo tobva tatoenda tasvika kudaro vakabva vati semu pane vakakozi takaenda nomwe mukomana waanonyanya kufamba nanzisami mutambara vakabva ati semu chidzikai muende munhu atakaenda pamba pake aizikanwa nasemu mutambara saka tabva tasvika pamba then munhu akabva toti semu akabva ati vateteka kozi munhu akati mwana wamengu waitei munhu akabva semu akabva ati ateteka ndakatoita musikazwa musikana wangu atori kuuniversity anofanira kudi kudzoka kuchikoro takaita musikanzwa chichi saka tete akabva ati alright asi zvaitaura wawanika distance ineba ndainzwa zvawaitaura zvekutoti zvikanzi saka muri kundiitirawo mari vatete vakatomboti $100 but vakazoti handina mari izvezvi ndombokupai 50 semu uya zvikanzi alright obva topiwa 50 ndobva ndatonzi makoti uyai kuno ndatopinda ndobva ndaiswa matablets 3 kuvagina kwangu uko obva tonzi alright chiendai saka takabva tatodzoka futi tese kumba same day but hapana zvakaiti ini handisi kuzoti matablets handina kumbotirara visa pendi handina kumboudzwa kuti matablets nditobvisa nhumbu vanonge vandiudza ndakangonzi ukuenda unotariswa
waisa matablets takazoti takumbaka andinombobleda kana chase but ndakanzwa heat yaibuda kuvagina kwangu ndichinzwa kupisa but matablets aya anga a dissolve ari kubuda akadaro wakabva uzondibvunza kuti chii chaitika chii chaona ndikati pana NaProphet ndikati pana zvaitika but ndangoona chi matablets aya abuda zvikanzi abuda ndikati ndofunga after that takagara 2 weeks ka wakabva nditi kana zvisina kuita todi tofanira kudzoka futi saka takabva tadzoka futi cash 2 ndobva ndaisirwa matablets futi 4 name same person same night iyoyo handina kurara ndopa ndakatanga kurwadziwa ndakabva ndatanga kubleed mangwana acho zvekuti nesi ivavo ndakatombowafonera vaenda vanoshanda paMount Cylinder Hospital but izvi madhira vakatomaitira Pamba vakatoenda kunight manheru ndakazotowafonera akati zvase ndikati ndakubleeda ranzi saka ndikati ndiri kurwadziwa ndakufa ndozvandakangomuudza zvikanzi haufe ndichatuma ukomana wacho yani nema pain killer ndikati alright akusvika mapast 4 kwakutoedza handinoona ndaona nemapirits ndazotomapuwa kuma5 kwaedza wakazotouya ndakabvako kumba kwao kumapast 10 saka ndakafunga ndakazovabvunza Prophet muchaya muchinditora here zvikanzi uchatokwira mota dzekumisa mushikashika ndobva ndangoti alright ndobva ndatokwira mota paya ndikati mufanira kundimirira pai pane patinoti pagabaza panomira mota monditora ipapo ndo panomira mota dzinoenda Mount Cylinder koza handisi kugona kufamba ndiri kurwadziwa havana kundipindura meseji iyoyo but ndakaudzwa ndakuya kumba ndakabva ndasvika pagabaza paya ndakangoti regai ndishingire ndindobva ndakafamba kusvika kumba hapana munhu akaizonditambira ndasvika ndichitorara wakabva wangondigira machips mafresh chips ane Russian sauce ndobva ndatongodya dai but zvakaramba udyika ndobva ndasiya wakada kuzama kundidyisa ndikati zvisudyika kakuzi ndairwadziwa ndikafunga kurwadziwa kwandakaitwa ndofunga kusekutora kwandumutuzo ndakarwadza saka wakabva ndakatenga mabrufen zvoti kana unyorwadziwa ndaimwa mabrufen zvomboita zviri nani kusvika pakupera so rimwe day pane chinhu chakabuda chakaita kakukura so sezvo kutotanga handisati ndakambozviita handisati ndakamboita pamuviri handisati ndakambodii so pakabuda chinhu ichocho ndakatotya ndikati chiko ichi ndichadaro kuvagina kwangu saka ndakati ndichadaro ndabuda chinonzi chibereko chacho ini handizivi kuti zvinhu zvacho zvakaita sei ndakachiisa mubhaketi ndobva ndati pamwe dedhi pauchaya ndodi ndoaratidza pamwe vanoziva kuti chii pawakauya ndobva ndati dedhi pane chinhu chandabuda asi ndachichenga kuti ndikuratidzei nekuti nhandizivi kuti chii pandakavaratidza vakatoseka zvikanzi chinhu chatokura kaichi kana makuru akaita chinhu handifunga kuti ndeche 2 months saka ini ndairwadziwa but pavakataura izvozvo ndakaseka ndikati ndeche 2 months imimi ndimakandibvisa virginity yangu kana makuti 2 months chine chakabva kupi kutaura kuti ndakarara neumwere saka ndakarara nese munhu iyeye imimi makandibvisa virginity ndimi ndopa wakazonyarara ipapo ndikati kana mati hachisi che 2 months ka it's okay ini hazvinetsi ndakuchengeta chinhu ichi mangwana ndoenda nacho kwanesi ndonovabvunza kuti chii kozi imi matadza kundibatsira saka ndofunga wakabva wafunga kuti nyaya yangu inobva yabuda wabva wazonditi iwe usikuona kuti iropa rakabatana here unza tichira wakabva uchitora ubva waenda unorasa warasa kudaro kusvika pakuzoti ndakatopora but kubva pandakabva nhumbi ipapo hatina kuzomborarateseka noita sei ndakabva ndatoti apa ndakarwadziwa then pakazoya mumwe musikana anonzi Tendai Mubaiwa kuti tigarai naye zvakaitika yange iri Sunday church then vana munongo waziva unongofarirwa 1 wakatofarirwa nemusikana unotofarira tikanzi tokumbirawo sister Tendai ende unodi kunorara kumba kwedu takabva taenda sekudaro nemusikana wedu totosvika totobika tichitofara zvadaro mangwana akamuka chiti adhedhi makaita basi ndakuendomba zvikanzi asi hemba dzendi kunotoreka here musikana yakatongoseka zvikanzi dhedhi zvikanzi indonotora hembe uye kumba meaning kuti ngaanotora hembe dzekauya agare nesu haina ipapo ndakamborwadziwa zvezvo kuti wakutoda futi kugara newo mwasikana asi ine vakandirwadzisa but ndakangonyarara anozvitaura wakabva waenda kuworkshop yavakaenda kunonzi kwaMutema pawakadzoka tobva tatogara paya asi Tatenda paakayozogara nesu ndakange ndamutsiura kuti unoona katatenda inini dhedhi munhu akandidaiso ndikapindana nekudaiso nakadaiso pepe pandairwara inhumbu yanga ichibva
ndakazozviziva zvatoitika. Asi zvandakaitirwa uite sei uzviitirwe iwewe, saka tamba wakangwara. Zvikanzi inini gamu ndakangwara nditombozviitirwe izvozvo ndikati alright ndangokutsiurawo somwe wangu. Zvikanzi alright tobva tatogara yedu kudaro. Satagara kudaro ndakangoona munhu unototanga kutofunga wega nemamovements evanhu kuti panapa pane zvinenge zvakuda. Saka ini ndakadecide kuti ndakufanira kuita sei, ndakufanirwa kubva panapa pamba. So ndakamuka mangwana acho makuseni, then ndobva ndati ndotogesa vana vangu, ndotoperekedzawo chikoro, ndotodzoka ndotorongedza bhegi rangu. Ivo vachakarara, hapana zvavaiziva kuti ndiri kuita. Ndotorongedza bhegi rangu paya ndotogeza, ana atombomirira chikafu. So ndakabva ndapinda bedroom kwavo, ndatonoka ndopinda. Ndobva ndati so ndanyora tsamba yandakanyora yandaidawo vasiya kuti vasarawo vachierenga kuzi ndasingakwanisi kutaura zvakawanda ipapo. Saka mutsambo ndanga ndakanyora kuti makadidedi. Ndinoziva kuti pakugara makaitenyi makagarawo neni zvakanaka. Asi ndoziva kuti pakugara teseka ndirogona kunge ndakakutadzirai. Asi pane zvinhu zvandakakanganisa, hapanawo here chinhu chimwe chete chandakaita chakanaka chekuti maizogona kundinzwisisawo. Ndozvandakavanyorera. Ndobva ndazopinda bedroom avo, ndobva ndasiya tsamba patable. Ndobva ndati dede makaita basa ndakuenda. Ubva nditi wakuenda kupi? Andika wakati wakandiregerera wakuenda kupi? Kana wakandiregerera kana nyaya ikapera usaende, gara pamba ndipako. Ndati ndichakwanisi. Ndokumbira muzoerenga tsamba iyo yandasiya. Ndobva ndatobuda, ndobva ndatora mabhegi angu, ndobva ndatoenda. But ndichitoripo kudaro pandaimbogara ndakapane nguva ndikuti ndimwe dhini ndakatombobata rope. Ndakati ngandizviuraye mumba munomu kosi ndakanyanya kurwadziswa. Regai ndizviuraye zvipfuure. So ndakabva kwaruma past 1. Ndakabva ndavhura dhoo, ndobva ndabuda panze. Ofichi ndakatogara mudining the whole night, zviruramba urarika. Dhedhi vaya vatotora tatenda mubai uya vatogara naye mubedroom. Ndobva ndato so inini semunhu wangakarara naye ndasina matyiro ekuti ndongovhura dhoo mubedroom ravo. Ndakabva ndavhura mubedroom wanike tatenda mubai vavo vakatogara paside pebhedhi yavo vakatozembera vari kumurudunura musoro. Ndakati saka dhedhi vakanganwa here zvavakandiitira. Ndakati regai nangu ndife zvipfuure. Saka pandari kubuda panze ndakabva ndaona umwe mukadzi ainzi mai Manu aigara cottage. Akati gamu urutsvageko panze kuma1 kunoko. Ndobva ndiye munhu ndakachemera kekutanga iye. Ndikati mai Manu ndinonzwa kurwadziwa mukati memwoyo wangu. Zvandaida kuita mupenyu wangu zvakutotadzika. But ndakarwadziwa ipapo. Sakanzi gamu iwawo pana munhu wakakanganisira. So uchazvisunga ropa ichadamuka but ucharwadziwa. Kozi Mwari haangatenderi kuti iwawo hapana wakatadzira kuti ufi. Uchamwa poison haufi but ucharwadziwa. But ndakangoona kuti munhu aya ari kuda kundiencourage kuti ndisazviuraye. Mangwana wacho ndo pandakazotomuka hangu ndichidi. Asi wakavaudza kuti ndakavaudza saka vaenda futi kuchechi kwa Prophet. Vanga usingapindi kuchechi but vaingogarawo cottage. Ndakatondi munhu ndakatoita kutanga kuudza munhu. Ndakatomuudza nyaya yangu akati iwo chinhu chaungoda kuzokaramba uchigara kapanogona kuzoita bondi yekuti meno zvangochitora. Saka unogona kubva munin'ina wangu unotanga umwe upenyu. Isu takatosanganawo nezvakawanda muupenyu. Ndaingoona munhu aida kuzama kutaura neni zvakanaka kuti ndisafunga kuzviitira zvakaipa. So pandakazoenda ndakabva ndaendonogara nesister yangu. Ndobva ndatogara kusvika pakuti ndakatomboti kuti Mwari muriko, Mwari wacho wanonzwenherera ndiwe here wandinoziva. Mwari mandirasisa zvekuti ndakati aina nchanamati, ndakarwadziwa ndingofunga ndakarwara ndakaita sei. But Same umutambara uya yaka zuva randakabva ndakatomunyorera tsamba. Ndakamuti same makandirwadzisa nadhedhi makadaiwo so. But ndakatombokunzwisai ndakatadzawo mangara wamapurisa. But nekuda kuti zvamazondiita hazvina kunaka. Enda kuenda unomangara chokwadi chese chabuda pachena. Ndobva ndanyorera same yakabva ati asi gamu ndakatokubatsirawo so mwangu kuti nhumbi iyoyo isachengeteka kuziva igona kuzotambura kupfuura ipapo. Ndobva ndakuti ngandizvise regai ndizvienda ndakanyera. Ndobva ndatoenda kwagogo wangu, ndobva ndasvika ndobva ndatozvigarira kugara. Ndobva ndakazototanga kushanda kumarestaurants. Sister yako nagogo wavaudza? Handina kutovaudza, hapana kana hama yangu yandakaudza zvinhu izvozvozvo. Kunze kwamai Manu ndiye munhu wekutanga ndakaudza. Then kuzosvika pakuti vanhu vanga vakundibvunza sei wakabva kwaProphet chi? Ndongoti vedu izvi ndo zvakaitika Then chinhu chakazonyanya kundirwadza ndechekuti mai vemusikana akagara apaka.
ndakatombosvika pakutora foni yangu yange itori nemadhesi acho itori neevidence yese mameseji aProphet. Prophet wakatombonitumira mupicture wasina kupfeka mai vemusikana ndakavaratidza vakazviona. Ndikati ndikumbira mutore mwana pachiri padhuze zvisati zvaitika zvakawanda nekuti handidi kuti akanganiswe upenyu hwake sezvandakaitwa. Vakambozama kundinzwisisa mai vakeka but vakakurirwa simba naProphet because vakatonzi mwana achagara zvakanaka imhepo iri kuvhuvhuta cheche hamene kuti vakabatwa kumeso sei. Kusvikana nasi musikana yari kugara ipapa kusvika pakuti akatondivenga musikana ndaidozama motorwira iyeka but ndofunga akatofunga kuti ndimunzwira jealous kana kuita sei but sosikano tinonyengerwa nezvinhu ndakatomunzwisiso. Asi ndabva kudaro pane mapurisa akatomboya kwandira achiti wakabvire kwaProphet akanzwa kuti pane zvakaitika tiudze togona kubatsira. But ndakatanga kufunga kuti vanhu vandakambotaura navo kuti ndo zvakaita kuti iwo gamu kumba kunya kuna mari so pauchataura unogona kutengerwa lawyer nyaya yako ichashaya basa zvotaurika hapana munhu asungwi iwe ndo uchanyara kana kuita sei vanhu vanewa kutokuseka. So ndakatozama kuzvibatanidza ndikati mapurisa eka ini ngandovaudza kuti hapana papa nenyaya ndakaita sei ndakauya ndakamhangara but vakatomboya zvekuzvi 3 days vachitouya vachitondibvunza ndikati hapana zvikanzi alright mwanangu but kana wazofunga kuti wauda zvitaura tiriko unodi unongouya uchitaura. So wakabva ungoenda kusvika zvanyarara zvadaro. So ndakazotanga kushanda kushamba ofu yangu yekutanga pandakauya Prophet wakabva waona ndofunga wakaona kuti ndakangoenda kune sister yangu anonzi Glory ndichida unomuona. So kwaona kuti zvachinja here pavakandisiya ndiri nepandare nekuti ndaenda kutanga kushanda shandawo ubva tanga kuti zvazvekuti ndakuda kudzoka I'm so sorry ndopazvakatangira. So Glory ndakamudza kuti izvo handichabvumi not anymore handichabvumi. So ndakabva ndadzoka kubasa zvekare kusvika pakuti ndakazosiya basa kushamba then ndobva ndauya yangu kuzogara kumba then munin'ina waPlace obva azosiya basa anga kuda kuenda kuchikoro ubva andisiyira kamwana kandaigara nako. Saka Prophet wakazosvika pakutuma Glory vachiti ndodaidza gamu vachida kuzama rimwe dei vakatomboya vachitotaura neni vachiti ndaikufunga sei usipo ndichiti Glory kunyanzwi zvinhu zvikandiomera sei munhu wandino kana pamba apa tsvina iripo kubikwa hapabikwi vanhu vanouraiwa nenzara havachirwi pane tsvina ndikaona zvakadai pane munhu wanandofunga munhu iye ndigamu gamu aibatikira vana gamu aita so ndobva ndati dedi ndotofara hangu kuzi mutombondirangarirawo nekuti ndaikuitira zvinhu zvakanaka zvonzi ndoda kuti udzoka ikumba ndoti zvekuti adzoka kumba hazvichaita. Kusvika izvezvi pawanga kuda kuti ndakuda kubuda kuenda kuUK kuita sei saka ndaenda ndichakutumira mari ndoda kuti uite passport ndichikutumira mari uya tosangana muDubai. Saka ini ndakangoti munhuka ndoda kumuitira plan pese pandaingonyarara ndaizama kuti zvoti ndakatombobatwa nemweya kuti ndotsvaga matsotsi anotorepawo mwana wake umusiyo aine nhumbu chero ndazosungwa zvina basa but itafanana but mweya wautsinye wakangoramba uchiti hauzvigoni siyana nazvo ndakatozvisiya. Kusvika pakuzoti ivo vacho ndakangoti ndichangoona uye kuzvitaura kusvika pakuzotoenda vakatouya chitoti chaenda ndichingosiya vatomboena Glory ndakatomboabikira tichitotaura nyaya Glory munin'ina wako ndinomuda ndinodai Glory handitozviziva kuti Prophet vaiti uya vese ndikati zvichaita but ivo ndaingoti alright nekuti ndaida kuzama kuti ndowarevenja sei ndowarekodha here tichitaura ndodii une hama yako vaitaura kuti ndokuda ezi semwana anogona semukadzi sekuda kuti handakuda kuri but pfungwa dzangu dzakandoudza kuti munhu akambokurwadzisa angoti ndinokuda rudo rwacho ruchabva pai rwakatadza pakutanga hazvichabuda ndaingozvidziva kuti no but pakutaura ndaingoudzwa kuti alright kuti ndisavaratidza kuti chii ndiri after chii ndakuda kuita zvipi ndakuda kumhangara ndaingoti alright handizvo tinogadzirisana but kana musati madai maenda unobvisa marumba kwedu handiuyi ndozvandakangoita zvinhu zvinogadziriswa ndakuenda UK kunoshanda madhowo UK takutosiya ndakatoenda UK ndikashanda madhowo ndakutovasiya kuzi mari inenge yaita ndikati alright. Pawakazoenda manje wakabva kutoti ndakubuda ubva watobuda zvishua Glory akabva apinda mamutare ndakabatikana singaiti ndikati no saka pane umwe mukomana ndakamboekta naye pagasa drum because indonzi Rosi ndini musikana akamboekta pagasa drum ndekwenyika zvinoita iri kuwithdraw nyaya ndo matauro avaita. Saka mapurisa akati chipa wakanoripota mapurisa vakanyora zvese pasi pawakavhura doketi vakati kunyepa wakanyeperwa kuti munhu asina mari habatsike
mapurisa wandakamangarira nyaya vakati zvezve kuti unotenga lawyer zvezvika ndezvekuiva kana uchikodzera kuti unozodzika kwamandikisi unotoenda pasina kutengwa saka uchabatsirika ndokati alright maita basi ndipo ndakatoenda asi nemushure kwasvika sister yangu iyo yanga yakuenda futi kumapurisa like nerweseri iri kuda kuvhunza ere because pana mainini wepamba ipapo vakatondibvudza kuti ita zvinhu zvako because sisi pavari kukudaidzaka pauri kutaura vari kutaura vachikurekodha vachitosenda marekodzi ako somewhere. Okay. Ndikati oresa ndakutoona kuti munhu andirasa so ndakazosarudza ngo kuti ndisasaenda hangu pamba pawo ndombomira senini ndoenda mberi yangu ndoendesa nyaya yangu kumberi because what I want is justice nikubatsirika kuti madreams angu asadzikisi. Vekuchechi kune chechi inopinda vanhu vakawanda havana kunyanya kuwanda because vemuchechi imomo like patori nemupurisa anonzi Moyo wemuchechi imomo akatombosvika pakuti akatouya nditori mukembe kuti ndafonerwa naCloricity Gama ari kukembe tarisa kuti ari kudei aitwe Moyo paakatouya akatoti Gama ndikati Moyo inini handina kutaura hangu time ichiripo but did vakandidai zvikanzi inini mapurisa akato amwe acho angashondibatsira zvikanzi ndokuchechi kwamunoenda kauko Moyo akati inini ndingoenda uchechi ndonamata ndodzoka kumba kwangu anombobvira ndazviziva asi Gama kumashure ukoka kozi Moyo ndakada kumbozama kuti ndimuudze kumashure ndichiti ina tate atisikuirirana iye ndo manzwira akaita but like ndaida kuzama kuti Moyo inini tate tinoda kutobatsirwa nemi pamba apa kozi anogona kunge akudana nadede of ichi inini ndandakatorwadziwa kare ndasiro zviitike kwaari so ndaida kuzama kuti pamwe ndichangonzisara pamba ipapo iye oenda hake ari mutano asina zvakaitwa Moyo wangu waizofara chaizvo asi Moyo yakangoti ndaimbozviziva akambonetsana natate ndaindomataurira akaita zvikanzi kana wakudaro ndakutombozama zvinzwi so akazoenda uchechi ndakangonzwa kuti vakasimbisana pauchechi ipapo kuti zvisinei nekuti nyaya yakaitika ngatimirei takabatana sechechi tinamate zvinopfuura imhepo inovhuvhuta chichi ndozvavakangotaura aitaura zvindeni vanhu vemuchechi imomo ndizoziva hangu nemazita avo kozi inini kubva ipapo ndasingachatoendi uchechi ikoko. Okay. Saka hapana kana munhu one wekuchechi mutende akauya akasi kugara newe pasi kuti anyatsonzwawo nyaya yako kuti yakamira sei? Hapana, munhu akatonditsvaga uchechi hapatorina munhu anotoenda uchechi ikoko ndisister yangu Cloricity andaitoti sister yangu ndiye munhu akatouya achitotaura nyaya yedu achitoti izvi zviwasvibisa zita rangu kozi vanhu vari kuti Cloricity ndiwe wakatuma mwana kozi pane kaukama ndiwe unobatsira mwana kumuchengeta kuita sei saka ndiwe wakatuma mwana kuti anomangara saka ini ndakazwa kuti saka ini kana murimi makandituma vanhu vanokubvunzireiko kuti makakanganisa pakundituma nekuti toda kutiwo marights evanasikana aonekwe avanozondipindurawo ipapapo. Gogo pavakanzwa nyaya vakati gogo havasati vatomboinzwa kozi kumba kwedu ngatoti kune vanhu vasina kubatikira zvechikoro stereki hakuna vanhu vakadzidza inini sister yangu akasiya chikoro grade 4 but ini ndakashingira ndikati ndoda kuenda chikoro ndizoitawo samwa ndozotobatsira sister yangu but ndotoona zvasaka whether kuti ndazoenda kunotaurwa hama yangu kuti ngati ndimapurisa kuti hapana munhu aizondimirira kana kuti aindisapota hakuna but ndakati regai ndizvimirire ndega handichadzokawo mashure indakuendesa nyaya yangu kumberi. Prophet makazombotaura mese? Handina kubva ipapo pakatonzwa ndataura nyaya havanozombobvira vataura nini but ndofunga kuda kuzama kundibata here kuti ndidzose nyaya yemashure because ndakaona Cloricity akandiratidza machats aitaura naProphet achiti deda handisini ndakatuma Gamu ndozoti makanditsamwira uye ubva wasenda message zvikanzi handinombokutsamwira chero iye Gamu handinamutsamwira but imhepo yakavhuvhuta nechemuyema zvikanzi Gamu ari sei hake ndokumbira kuti asende voice note ndinzwe voice rake ndikati ko iwo hawana nhamba dzangu here ngavandinyorere kamessage kozi ndine phone voice handisi kuzosenda zvikati ngwauza kuti handisi ndakatuma sikilosa vosi wakandituma ndikati ngavataure neni pafoni yangu kuti ndigone kutaura nawo zvayanzi mese handinotombokutsamwira imhepo yakavhuvhuta ndingati mhepo yakavhuvhuta asi ndiwo kwazviita iyo mhepo iri pataiti iri pataiti. ko mama veko UK anove mukadzi wavo maimbotaura mese? Taimbotaura tese but pafoni handina kumbobvira ndaita nhamba dzavo handina kumbotaura nakati kundivazivisa kuti mama zvakadai
handina kuvazivisa because anombobvira ndaita namba dzavo handifungi kuti izvezvi vanotozviziva. Kuri kunzi Prophet wauya vakagara semagariro atakaita takatarisana face to face, zvaungade kuvabvunza kana kuvaudza ndezvekuti chini? Inini nekuda kwekuti mwoyo wangu unorwadza ndinoda kuvabvunza kuti one, ndoda kuvatenda kuti vakambonditora vakandibatsira pandaigara tese zvinhu zvisati zvaitika. Ndoda kutovatenda kozi munhu aindibatsira. Chechitatu, ndoda kuvabvunza kuti pandakazovabatsirawo ndichigarawo nevana, mukadzi wavo aenda, ndakaratidzwawo effort yekuti ndine hanya nemhuri yavo plus nekundibatikira kwaita tatatowo family. Saka zvinotoratidza ndanda mwana wavo. Ndinotaura kuti ivo vangabata here Sera, kozi ini vaitofanira kundiona saSera. Vakabatire inini vakadi kubata Sera, kozi ini naSera tanga takafanana. Ini mwana ndiro ndatova mwana wavo. Chakazoita kuti vabate mwana wavo chi? Tatenda ari kubusiness. Anotogara pamba pawe ipapo. Kozi ndofunga nyaya nokuda ndingati chini kwekuti vasikana nenyaya tunenge twaitika tisingachawirirani zvekudaro, asi ndandisipo pakuti ndingavinga tatenda ndaimuda nemwoyo wangu wese, ndaida kutomurwira kozi apa angafunga hake kuti ndakaripota nyaya yekuti dhedhi wasunga kuti but ndakatoripoterawo nepake pakuti dhedhi vangu wakudzoka kwandiri nevamwe wandisingazivi. Handi wati pane mumwe akamboti akambondifona akati wakabvire pamba but tatenda anotondirwadza nekuti ndinomuda, she's like a sister to me. Kozi Prophet pawangu kutodzoka iye haasi kuzviziva but anga aitombotsamwa kuti dhedhi makuda naCloris, dhedhi makunyanya kufamba naCloris, dhedhi makudai nagamu pandakazodzoka apa. But iye anogona kusazvinzwisisa, anogona kufunga kuti ndaida kudzoka kuita futi mukadzi waProphet zvisiri izvo. Ini ndaitoriwo nemedzi dzangu dzandaida kuita kuti zvinhu nyaya ibude pachena. But nyaya yangu panatatenda ndeyekuti ndaida kuzama kumubatsira but nekuti haazozvinzwisisa. Pandakaripota case anga kuti Gama akambosvika pamba akaperekedzwa namwe mainini, saka ndakapinda mumba ndaibika panze pamoto, so anga kudaisa poison muchikafu like poison naProphet kuti vadye. Saka pandakabuda mumba akabva atena, ndakati no. Wangaziva sei kuti ne poison? Handichazivo but ndikuona kuti kutaura kwevasikana iyewo nekumashure kwake haazivi kuti Prophet vaitaurei pamusoro pake, because Prophet vaitoti tatenda hashandi pamba, ari kuita chiuri ari pamba pangu. So izvezvi pandoda kuenda kuUK ari kutoti totosara tichitoita chaizvo kutofara pamba ipapo pato pamba pedu toita zvatinoda. Haasi kuziva zvaari kutaurwa kumashure kwake, asi ndo zvitori vasikana anozonzwisisa hake nyaya yazobuda chokwadi. Uri kurarama sei zvinezvi kam muupenyu hwako? Uri kuenda kubasa here? Mari yekutenga zvinodiwa nevasikana iri kubva kupi? Ndakapedzisira kuenda kubasa muna January kuipoposi kwandaishanda, ndo pandakazomira kuenda kubasa ipapo. Saka kubva ipapo handinazomboenda kubasa, ndanga ndiri kutotsvaga inangu ndinofarira zvekubika, zvekushanda mumarestaurants, zvechichi, zvekubika ndo zvandaifarira, ndo sezvo ndisina hangu kuzobuda zvakanaka paform 4 yangu. Ndo basa randanda kuita but ndaitoshanda zvakanaka zvekuti ndaitomanidjawo mari yekuti chero kuri kurenda ndaibhadhara rendi, ndaitengerawo nagogo zvavanoda nekutovapawo mari, ndaigona kubhadhara futi pamba ko sister yangu akametiswa akaitawo vana 2. Murume wakanongouya nyaya but haatomusapoti, like nhumbi yake yechitundi ndakatomutengera preparation kutanga kuti 0. Akachekwa muchipatara ndakabhadhara mari yemaoperations ndine nekuti ndaishanda. Mari yandaitambira ndaitogona kuita izvozvo. Saka since ndandisingashande, since ndandakasirwa mwana kuti ndigare neone munhu andaiti sister akaenda kuchikoro, chekudya ndiri kuchiwana. Ndiriwo pamba pakanaka pekuti ndakagara zvakanaka. Saka ndakamira kuti sister yangu itowo zvakanaka kuchikoro, kana azopedzawo chikoro akudaiwo, kana kuti since ndaona pekushanda pekuti ndiri kungobatikirawo mwana zvakanaka. Zvine zviri zvinhu zvakangonaka zvekuti ndishanda ndiuyo pamba pane mwana kuti iye sister yangu anzwa zvakanaka kuti ndiri kubatikira mwana. Ari kuchikoro chipi sister yangu? Ari kumasvingo, ari kuita nursing. Oh, okay. Handiti no waita basa gamu nekutaura nyaya yako. Handiziva kuti Prophet vachazvikamuchira sei. Tinovafonerawo kana vakwanisa kutaura nesu tonzwa pfungwa dzavo kuti vari kuronga chii. Handi paiva vaititumira voice note, saka taakuda kuti Prophet sezvo vari kwavariko kuvotumirawo voice note vatitudze kuti nenyaya yagamu vanoti chii nezvazvo. Uye zvakare ndoimba kuti panogona kuitawo 2 kana 3 vanogona kunge vachida kukubatsira. Tichatanga taonawo kuti
rubatsiro rwacho rwada kukupa rigenuine here kana zvakamira sei tozovapowo phone number yako kuti mutaure mese. Maita basa.